akaunda panapa otapusa akabada zviro zvawo mai kwaba musana muhomuda iso hazvibude izvozvo kwamai mntu takazviita zvekanzi mataxi zanzi futa matete kudikira kune vanhu same zvavada kuita futi izvozvo hazvibude izvozvo saka ndevo vanhu hausi nemunhu Yes, woman. But definitely we want you to capture that. But we want patient Shamari, iwe unoda news kana zichiri kubikwa daima tauraka kuti tatifunga kuti tapedza ipapo by apology taifunga kuti tapedza because